Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Shamari yangu. Ndilipo zita unonzani? Zita ndinoitwa Divine. Divine ani? Divine Mafurusa. Mafurusa. Anditi kumushande kupi Divine? Kumusha kuri kuguruwe. Kuguruwe papi papo? Kunonzi kugonono. Konono muri anda chifani? Machief manje handisi. Anditi inotambika. Asi kunogurugara kupi? Kunogundire mudombo shawa. Mudombo shawa. Apa urugara nani mudombo shawa? Mudombo shawa ndogara nagugu amai wamai. Anditi. Mudombo shawa ndokwakadzidza ndokwakaita senga ndakadzidza kuguruwe. Ndakadzidza muHarare Westgate saka mudombo shawa ndogara nagugu ndokustand kwa. Anditi. Amai na baba vari kupi kutaura kwatiri kuita izvi? Amai na baba vakarambana chiri mudiki. Ungakura zvakaitetseka kana wanga kuti uchiri mudiki? Nachiri mudiki apo zvekuma 5 years. Ma 5 years. Anditi. Saka amai vari kupi zvinezvi? Amai wakarumbwa nemumwe murume. Ko baba? Baba wakarumbwa mumwe mukadzi. Anditi. Ndichona waya kudai Divine uri munhu ane dambudziko rausangana naro mukati meupenyu hwako. Anditi. Tinotenda. Dambudziko iri rakatanga sei Divine? Chinoitika ndechekudai so. Ndiri munhu akakurira ndakachengetwa kurudzi rwamai wangu. Ndachengetwa ndakasvika panguva yekuti ndakada kuziva rudzi rwangu. Saka ndine wakandibatsirawo ndakabva ndaenda kurudzi rwangu. Hande pane vanhu vakakubatsira. Wakaenda uchiti ini ndiri kuziva dzinza rekwangu. Kura kuti ambuya namai vanga vasina kubvira vakuudza kuti uri wekupi? Ambuya namai wezvisiwo zvavo. Asi vanga vasina kukuudza. Tinotenda. Iwo ndibva kuti arega ndizvitsvake. Pamunhu akakubatsira kuti uzive dzinza rako wakaenda pamupostori kana kuti pamunhu wechivanhu? Pamupostori. Pamupostori ndekupi ikoko? Aiwa mudombo shawa. Mudombo shawa imomo. Ndokukuitira munamato. Pamunamato zvakabuda kuti chii? Pamunamato ndakatoenda zvakanaka. Ndakabva ndasvika. Ndakatotambirwa. Ndaunzwa process tsanangudzo kuti wakabatsirwa zvakaita sei kuti uzopedzera wasvika? Kuti ndizoende ikoko kwangone tsanangudzo dzekunzi ukufana upenga. Unofana upenga. Saka patsanangudzo idzodzo munhu wekuti kabva ndaita hari kuti ndiendese munhu anga asingade kusangana nedambudziko iroro rekupenga. Saka panguva yandakaenda ndakamhanya kuenda wakanditi ndakupa 3 days sekuti uende. Ndimadzibaba. Ndimadzibaba. Saka ndakaenda sinopfumbata mutiuro. Vakanga vakupa mutiuro. Ndosati kuti pavakaswa kupa tsanangudzo ndoda kuti ndoda utiudze mashandiro awakaitwa kuzoti uzosumuka ipapo uchinanga kune dzinza rako. Kuti ndisumuke ndiende ipapo. Wakangotsaura kuti uri kudiwa kumusha kwako wakasenda uchapinga. Alright. Sezvo ini nangu kumusha kwangu ndangogara unchiudzona wamwe waindodzondeko. Ndo uku kuguruwe. Saka zvadaro bvo ipapo. Pa 3 days dzedzi ndangoti rega ndichienda fast. Sezvo ndaitya dambudziko iri kupenga. Ndakabva ndabuda ndaenda. Ndasvikako ndakatotambirwa zvakanaka. Ndatambirwa ndofunga ndakaita about 2 weeks ndiriko. Ndakabva ndadzuka. Vakaswa kutambira ndanani pamushapo? Ndakasvika ndakatambirwa nababa namai. Mukadzi wababa. Ndizvozvo. Saka ndadzuka kudaro ndakasvika ndakatoona mumwe mupostori wandakasangana naye pamba. Habva ndoti iwe unozvere kuti kuenda kwawakaito. Tikuona nyora dzawakasvika ukatembererwa uchisvika. Une mushonga wakajiswa muchikafu. Zvadaro ndakambozvitora sekuti munhu uyu akutongotaurawo senyaya. But panguva yakataura zvinyure izvozvo musi wacho chekutanga ndakarutsa kuti wakabundi. Wakabundi tichipumba. Mukuwaka bundi dzimwe nguwa ndigona kuti wakana mwana wandoziva dzimwe nguwa ndigona kutorota munhu unotozoti uyu ninga akafa. Alright. Uchiwakana ibundi. Dzimwe nguwa ndorota ndichidya. Saka zvadaro manje ndikuita dambudziko rekuti mumwe ndarota ndichiwaka bundi ndiri kuzvimba kuzasi. Dzimwe nguwa ndomboita tumaronda tuizvi. Tiro dambudziko randikusangana naro. Wadaro muprofita akudza kuti baba mune nyora dzamakatemerwa ndozvakataura nditi akati dzakatemerwa pai sekutaurwa kwazvakaitwa nyore dzakanzi kune dziri kumusana neri pahuma
nedziri kuzasu kutsikarudzi funzi wakabatwa mbeu yako iwewe ende yaufa kana wakawana basa uchangoramba uchitambura ende nyore dzipo waidzitema waidzitemera kuti anzi wanga una kuti paropa rangu pane mudzimu ndo wanga uripo saka ndochinja waida kukasikidza kuvhara kuti chisasvike. Handiti ngatibudzokerai kumba kuna baba nditsanangurire masvikiro awakaita pamusha pana baba naamai uchiti ndinani hurukuro dzamakatanga kuita iwewe nababa nemwana sevanhu vakanga vane makore vasati vaonana zvakafamba sei? Takatosvika zvakanaka takatambirwa nababa takatokurukura ndakaratidzwa vamwe vangu sezvo ndiri munhu achanga kutanga kusvika mufemini. Wakatosva kuti baba ndini divine? Wakatosvika achitondiziva. Okay. Aitondiziva. Atosvika wakati mwana wangu auya. Ndakatosvika ndakatambirwa zvakanaka ndakaratidzwa vamwe mumhuri. Zvakatofamba zvakanaka ndatosvika. Zvakafamba zvakanaka. Handiti ndipo wakazoti baba mazuva akwana rega ndidzokera kumba. Mazuva akwana ndakudzokera kumba but panguva yandaida kuti udzoka kumba akatomboita kakundirambidza but semunhu anga ane nharo zvake ndangoti ini rega ndiende kumba kwedu sezvo ini semunhu kwasinonyanyochengetwa handinganyanyokoshesa ikoko kandokoshesa kumba ndikachengetwa. Ndobva wauya kudzokera kudomboshava. Takazoita kuti uende pane mumwe muprofita akasvika kupa tsanangudzo dzekuti baba ndikuona makatemerwa nyora. Rakanga riri dambudziko rei rakakuendesa pana madzibaba ivavo? Cheketsika ndechekuti ndiri munhu andina matomasusu. Alright. Ndina matomasusu saka munongozve pangu pacho uchingofunga kuti rega ndibhoitirwa kana mutero kuti ndine kubasa. Wotosvika mukudzwa tsanangudzo dzedzi wakudzwa nedzimwe padzikawerengwa tsanangudzo dzenyora nomusi wakatanga dambudziko. Then ndakazowanawo vamwe vanhu vakada kundibatsira. Chekutsanga ndakaona vanhu vechiwana vakambozambondibatsira pane dambudziko iroro vakambondikwesha nereza nesoda ndichishandisa malemoni zvakashaya basa. Pawakabva kune madzibaba tsanangudzo dzabuda pamasowo idzi ndobva wazotsvaka vechivanhu. Pawakaenda kune vechivanhu tsanangudzo dzakabva kumasowo netsanangudzo dzakasikubatwa nevechivanhu zvakasikupindira nei? Tinotenda vechivanhu vakasikoti chii? Chivanhu wakasvika wakataura kamutemerwo kakaita nyora zvese wakasvika wakataura kuti iwe murudzi rwako wakatangirwa nekuti wangaona chipo changa chiri paropa rako saka waona chipo ichocho ndo chipo chawakatanga kuvhiringidza asi kutiro nemunhu akutoita mari nedambudziko raunaro hongu baba wako aripowo zvavo but kune vamwe futi wawanavo. Alright. But pavamwe vacho apa pandipo vanenge vasina kuzondijekera zvakanaka nenge chingozwi kune vamwe asi handinatsi kuzoti vapo vanhu handisenge ndichinyanya kurwa navo still. Handiti saka ndokubatsira pai ndokupara nyora ndokubatsira kuchivanhu kwekwe vakandobva vapara nyora sekutaura kwawaita. Nyora dze dzakaparwa but padzakaparwa musi wacho dzakanzi aparwa ndakatonyorara ndarara sekudaro dambudziko iroro zvakatitenge zvatoita wese kutanga musi wacho wakatitengeta kupara zvatitenge zvatoita wese tototi kana ukatorarama sikatongokotsira chete wakutorota uchipuma. Vanhu vandinogara navo pamba pamwe pacho nekuchidonzwisana navo kugone kunaudza matambudziko but ndochitinatsoona kuti vanhu ava havatorina kana kuti vanhu kungoti chedu takupa chikafu wakadya wakaguta zvakakwana havanyanyotarisa zviripamwe. Wane nguva yakareba zvakaita sei uine dambudziko iri? Dambudziko iri totakatangosangana naro gore rakapera mamunani tanga kwaNovemba. Saka wabva kune vechivanhu wati zvakabva zvatanga kuita wese wakazoita wese ndenda kuna vamwe madzibaba futi vanogara muchitungiso ndasvikako vatondiudza muteuro vakatobatsirwa ndakapiwawo mari nevamwe then ndakamudaitirwa muteuro wewe wakatondikwesha 3 days nyora dzedzi but zvinotoramba zvichiwedzira futi nguva yakuti vanhu vakundibatsira then imwe yakazondipesira undibatsira katongoti aini ndoziva mushonga rega ndikokubatsira nemushonga anoziva nawo akatotema maruwa akatema akapisa kandikwesha neresa kandikwesha kumusana but zvakabva zvatoita wesi zvinhu zvekutoti zvinenge zvatowesi ucharara zvatowesi zvoti mudumbu mangu nomunzwa kusunga makada kupisa meso munopisa
saka ndinoda dambudziko randinosangana naro. Baba simunhu akanga ane ukama avaka ukama nababa, wakazombowafonera kana kuvaudza kuti baba ndine dambudziko randinosangana naro mukati meupenyu hwangu? Papa handina kukwanisa kuvafonera, sendisina kukwanisa kuvafonera handina kukwanisa kutaura navo nekuti ndanga ndanzwa kuti ndiwo wevamwe zvakare vari kukonzeresa dambudziko iri, saka handina kukwanisa kutaura navo. Saka tingati kubva pawakabva nanhasi hamusati mataura mese, dzingoriwo dzimwe nyayawo zvadzo? Hapana, tese hatisati tataura, ndinotaura nemwanasikana wavo, asi mwana wasikana wavo wacho zvakatooma. Chii chakaoma Divine kune hanzvadzi yako? Kune hanzvadzi yangu inosangana nedambudziko futi rakadaro vanosangana naro. Akarogwa ane vana 2 akangosiyiwa akadaro. Zvizvo zvaanoshanda zvakari kubasa, but anonyore dzodzo akatotemerwa futi. Hatorina kana munhu anomuroora, anongoti akasangana nawo akukomana zvezviyayo anogona kuroorana chero ane mari but haarori. Ari kupi kutaura kuno? Ezvine zvari kubasa but handisoti anoshanda kukumarati vachikutaura nezvo. Ko hamuna here pamakamboti hanzvadzi mubatana muri vaviri muti handi tingonobatsirwa dambudziko redu pamwe chete? Ndakambomuudza but nangu mashoko akandipindura ndakazoripoti nditeka kuzvirangwa kakusiyana naye, kozi ndakandudza kuti mumwe nemumwe ane matambudziko ake, saka chakanaka chizvionera wega. Okay, saka hauna besides hanzvadzi yako iyi hauna vamwe vanin'ina vari kusangana futi nedambudziko iroro? Handina. Asi iye makamboita here hurukuro yekuti azivewo kuti riri kumubudira nepachena kuti riri kubva kupi, kana kuti kwandakafamba ini ndakasikonzi dambudziko riri kubva kwakati? Iye anogona kunge achitoziva, anoziva vamwe but semunhu iyoyo kuti pamwe pacho anogona kunge achichikotaura, sezvo ini nangu nguva zhinji tiri munhu uchikomana akasiva pakutaura, pamwe pacho ndogona kumuudza kuti munhu akuita izvi ndinhingira nhingi, pamwe pacho futi achitondiudza kuti tinhingira nhingi futi nditozviziva. Handiti wati iwewo ukarota uchita bonde sikarudzi yako inomuka yakaita sei? Kutozvimba kwedu? Kuzvimba dzimwe motomuka yakaita maronda. Ambuya ndo vaunogara navo domboshava? Wakavaudza here dambudziko iri? Ambuya ndakavaudza but handina kuzoudza zvekutipti, ndakamutauruka ndakavaitusa mbuya ndinogara navo, but wakatondiudza kuti una zvakadaro, wakatoramba kuitayo nyepa una zvaunazvo, ndangosiyanawo nazvo, but pamwe pacho ndiri munhu wekuti handikwanisi kukurukura navanhu pamba pandogara navo because kana ndakataura nawo hakwanisi kundibatsira tete madambudziko akadaro. Pamwe pacho ndigona kutokurukura neshamwari dzangu dzotondiudza kuti handiti tinombonamata, totoenda tinonamata zvototi pamwe pacho ndetotiza pamba chirarama makumbo pamwe zvingandisiyi but zvinenge zvitori nemutekuteko. Ko amai wakambovaudza? Amai ndakambovaudza ngaimbondibatsirawo nemari tindibatsirwe padambudziko iroro, but kubatsirwa kwacho ndezvekuti wakabatsirwa zvezvacho zvinongoramba zvichiitika. Ende amai havangazovantowo nevana wavo vari kuchengeta? Nevana wavo kuchengeta. Saka tingati isusu warara uchita bonde, sikarudzi yobva yamuka ine mapundu neyavari kutaura, zvinorasta kumadhezi mangani zvakaita saizvozvo? Zvinhu zvandikutaura izvezvi zvinoitika everyday, nezuvo chete pandakasvika pandipamba zvisina kuti everyday. Ende vanhu ava vanoita navo bonde unokuziva ndanavo? Pamwe pacho unogona kutoshanda nehama dzako, tongorota uchitoita kana kuti kunongorota hama yako uchitonatsotsoti uyu munhu haana chakabata, unotongoirawo naye but unochitozoti haapana kana hatogozva zvine zvichifamba sei. Saka kuti kubva pawakatanga kuti mbotibatsirwe nevanhu kana kwangoti kotsira kana masikati checheho turare tukotsire swakangokotsira unogona kutorota uchitozvita, unotorota uchitozvita, zvototi takatombofunga dzimwe pfungwa dzekuzviuraya, then pane mumwe munhu akazomunhapo tokuchifamba kusvika pandaketokunokuchitsvaga rubatsiro. Handiti aya no pari Divine rega tione kuti ungabatsirike sei, uyewo zvakare iwe ine chiimbo chokuti ndinobatsirwa unogona kubatsirika. Saka tingati here dambudziko ravo uri kusangana naro ndo raita kuti uve madzibaba? Tinotenda ndino dambudziko retoti ndinamati,
takamboshinga mukunamata kushinga zvizvo kunenge uchinatsomuka uchibata nguva dzese dzemutseu nguva dzenhanhatu nguva dzegumi nenhanhatu nguva dzepfumbamwe zvese zvototi papapa tori muprofita asi nekuda kwedambudziko asi nekuda kwedambudziko ndozvakutotarisa kunamata because uchingobva nobata nguva dzemutero wangoti rari zvatotanga saka zvino isu tichida kuti mubatsirwe pacho vanhu imi muchiti muri madzibaba mine gemenzi panofambiswa sei madzibaba divine aiwa ipapo zvapo hapana chakaipa chakakosha chandingode nini chekuti ndibatsirwe ndinge ndabatsirwa ndochindonamata zvakasununguka nekutoti kana takanzi muchinamata musatuke marudzi enyu ndotanga matokumbirira kumarudzi ndizvonamata zvakanaka handiti aiwa tinotenda kumasowe mune kafavorite vhesi kenyu kamunoimba ka chimbotiimbirai tinzweka handike munoti kana mada kunonamata panguva dzegumi nembiri kana mada kunonamata panguva dzepfumbamwe mune kambo kai kamunomboimba kai chimbotiimbirai timbo aiwa ganitsaure ndichida isu novanhu vari kuita izvi dzinotenda vakaita zvavakaita ukandipiringira asi rega ndichitaura ndichiti tichasangana rega ndimbe ndichida isu gamba ini ndiri gamba tichazosangana iwe uri gamba gamba tichazosangana iwe uri gamba ndiri gamba tichazosangana iwe uri gamba gamba tichazosangana iwe uri gamba ndiri gamba tichazosangana iwe uri gamba gamba tichazosangana hongu madzibaba tanzwa kambo kenyu tanga tati takada kupedza chirongwa asi kambo kamaimba madzibaba mati iwe uri gamba ini ndiri gamba hongu tichazosangana kamba aka kane zvakanoreva tinotenda tichizvitarisawo inini panyama kane zvakanoreva ugamba hwamuri kutaura madzibaba huri pati chinotsika ndechekuda isu vanhu vemurudzi rwangu vakonoti pamwana uyu pane chipo saka chipo ichi takachiregerera mwana uyu anotifumura saka mukubatsirwa dambudziko rakaramba kupera ndikambofunga kuti here ndiende kwatititilda paredio but ndinowa mwana wakazondikansela ndakati mumwe musi hongu nhamba ndakazopiwa zvangu mumwe musi ndakarotiswa kuupe sukanzi uri kuziva here kuti iwe dambudziko rako raakupera nguva yawanamata nguva refu tikati dai zvakaita sekudaro uri usiku ihoho tina vanhu vanga ndakatombotaura nawo tichiona sevhidhiyo kwabva tonguya pfungwa musoro mangu kuti weni ndadamboenda kwasekuru timbonoona chero ndisina mari rega ndiende chauya ende zviri pandiri ndo zvaindituma panguva yacho zvototi ndakatoti ndiri mumba ndakatongobuda tanga tofamba tina vanhu vakazongonditakura zvavo murodhi zvotouya kuno kwandikaita kuno zvanga zvakatokwidza but ndetongonzwa mudziyo zvichinzi kunyange zvakauma kunyange zvakarema iwe uchabatsiwa tokusvika kwandakaita pano ndiwo ndakasvikawo nezuro ndasvika zvakamboda kuoma but iwo kwakazvanukuva mwana wakadibatsirawo nezuro nepekurara ndinotenda sviko vanhu vakazokwanisa kunotsanangura vanhu vandakataurira dambudziko iro vakazokwanisa kunotaura nasekuru ndokuzosvitsira sekuru dambudziko iro ndokuzosvika nhasi panguva yekuti ndizogona kuti ndibatsire akatibudzokerai kumashure zvishomanana panyaya yebonde apo vanhu vamunoita nawo bonde aya masikati kana manheru kuri kuhope vanhu vamunoziva here vanhu zvakamira sei zvinoitika ndezvekuti pamwe unotorota munhu unoziva twindinhingu pamwe pacho kundotorototi kanoti semimi manditi nechitokuzoti makafa muri munhu wechikadzi totorota nchitoita bonde nini zvakambotanga zvichindiremera ndeshayo kuzvitaurira
kuti nguva zhinji ndaigara ndichingosvima musodzi ndege ndiri panguva yakaoma. But ndakazozvibuditsa semunhu airemerwa. Pamwe pacho ndakazongopesina kuti semunhu atongojaira kutoti ndozvawepo wakungorisiva dambudziko rako, but zvinhu zvekuti zvinenge zvakaoma, zvinenge zvisiri easy, dambudziko rakakura. Tazwa kuti makambosvika panguva yekuti maida kunotsvaga titituda kuti mutaure dambudziko renyu. Chakanyanya kupushai madzibaba kuti musvike paextend yemazuva kuti makazokanselewa nhasi muri pano mutotaurawo zvimwe zvidimbu. Zvanga zvaita sei baba? Ndikanditsaure ndichida isu ina hangu sekubatsirwa kwandoita mumapostori ndinamata hangu postori, but sandida kutanga unamata postori chatongotanga unamata sekupiringishwa kwandakaita pandiri pakabuda mudzimu kumasoro zvekutoti wakatomboita nharo dzekuti ndinamati. Saka mudzimu iwo kazhinji kacho ndounondirwira, unomira sekunondirwira nekunondichengeta nekutoti werudzi rwangu anenge achitoshura kuti ungadai ndakatofa kare. Saka ndizvo zvinhu zvaindipusha izvozvo zvekuti chinhu chekuti chakuda kufamba kuti chipinde mukati merudzi. Saka ndo chinhu chokundipusha kuti ndisvike kwese kuno. Baba muchitaura navo pamakaenda kunovaona kuguru, vane vanin'ina, vane vakoma, vane hanzvadzi? Warimo zvavo, waripo mudzinzemo, waripo. Tongoti wakandira kuhanzvadzi ndodziripo, ndodzandakaona. Hamukambovatera ana tete ndine dambudziko iri, makambovatsvagawo? Ana tete wacho kuti watsaurire manje ka, ndinotsonoti kana munhu ndakamutsaurira, munhu kutoti haana chaanacho. Zvakatomuumira ende pamwe pacho ningo chitonoti munhu anenge atoriwo nedambudziko because zvinongoitika murudzi momoka hatonatsozvinzwisisa because tete wacho idzodzo rega tidzisiye zvedu, but zvinhu zvinenge zvakangooma. Saka kuti wane munhu kunatsotsanangurira naye, kunatsogara naye pasi semunhu unenge usina munhu anokutarisa, unenge uchitongozvimiririra uchizvionera wega upenyu hwako, ende upenyu hwekurarama usina vabereki, upenyu hwekuti hwakaoma unorwadza, mukukura munenge uchisangana nezvakawanda. Saka padambudziko rangu ndinoshura hangu kuti dai Mwari andibatsire. Kuna baba wenyu amai wenyu makazvarwa muri mumwe chete? Tinotenda. Saka pichaza semunhu akakurira kumusha kwaamai, hapana mumwe wedzinza rekwenyu angade kufamba nemi kuti dambudziko iri rigadzirire? Takatarisa mudzinza rangu so far, hapana. Kuti nditi pane anondida cheche, hapana. Hapana kana anondida because everything chikoro checho anotozosvika pakupedza. Ndaiendeso chikoro nambuya, amai vangu hawatokwanisawo kundiendeso chikoro sezvakaroorwa nemumwe murume washandi. Ndatoendesawo chikoro nambuya, saka chikoro ndakatozogumurawo panzira zvangu. Saka habatori nekutoti munhu angatokwanisa kunditarira kana pasitori nambuya vangu, ndiye munhu wekutoti anenge achitonditarisa, anenge achitoona kuti nguva zhinji ndadyei, ndapfekei. Imi mune chivimbo chekuti Sekuru Tasvo ndo vanopedza dambudziko iri? Tinotenda. Makavanzwa kopi Sekuru Tasvo? Ini Sekuru Tasvo handina kwandakavanzwa, asi zviri pandiri ndo zvakandituma kuti ndiuye kuna Sekuru Tasvo. Okay. Izwi rakasvika richiti chiko kuti muzosvika panapa? Kwandiri ndinengodzi buda uende, chero zvakaome uchasvika uchibatsiwa, chero pakazara vanhu uchapinda. Buda uende kupi? Pandakazonzi buda uende, sezvo ndine mavhidhiyo anenge ndakamboona zvangu, tine munhu wandakazoti iwe chindipowo nhamba dzedzi. Tosvika kwandakatoedza kunoku kwanokumba kutozvisiwa, ndakatongobuda tokutosvika kwandakaita kuno, hapana kutombozvisawo kwese kuti ndiri kuno. Ndinotenda mukoma Divine, ndinovimba kuti Sekuru vanokubatsirai. Tinotenda.